Ndine chokwadi chokuti mune zvamanga makamirira kunzwa. Chii chamanga makamirira kunzwa? Ndanyatsokunzwai zvakanaka here? Patakanga tiri kupinda mugore ra 2025, muna Zvita 31 wa 2024, ndine shoko randakakuudzai pamusoro pa 2025. Shoko umu tine basa ratakanga tiri kupiwa. Basa irori ranga riri rekuti tipedzise kuparidza shoko reruponeso munyika dzose. Mona nemhaka yekuti masangano evatsvene akasiyana siyana, dzimwe nguva masangano acho achitoita sekuti anopesana. Vakawanda vanofunga kuti kusawirirana kwese ikoko kunobva kwatotipatsanura sevatsvene, asi handizvo. Vatsvene vakabatana chaizvo kudarika zvingafungwa nevanhu munyika umu. Tino tose tino tinoda Muponesi Jesu, ndozvatonyanya kukonshesa. Vakawanda havazvizivi. Saka kunyange zvedu taka tine masangano akasiyana siyana, asi tino tinofarirana uye kufarirana ikoku ndokwaita kuti vatsvene varambe varipo, masangano evatsvene arambe aripo kusvika iko zvino. Saka hazvinei kuti vamwe vaKatorike here, vamwe vaHwisiri, nemasangano akangosiyana siyana. Zvinei kuti vane mazita api, izvozvo hazvina basa nokuti tose tinoziva, tinowirirana uye tinonzwisisa kuti Jesu ndiani. Jesu ndiani? Mwanakomana waMwari uye ndiye muponesi wedu uye tinowirirana, tose tinonzwisisa basa rakauya kuzoitwa naJesu panyika pano uyezve Vane rudo rwavakaisa matiri runoita kuti tigone kufarirana. Nemhaka yaizvozvo, tanga tiri kuparidza shoko roruponeso tose takabatana kudaro kunyika dzose. Saka vakawanda havanyatsoziva kuti tafamba zvakadii nebasa iroro nokuti vanga vachingofunga kuti vanhu ava havawirirani saka hapana zviri kuitwa. Manheru ano unogona kutoshamisika kuti kuziva kuti kune vanhu vakatowanda vakaungana sezvatakaita izvi pasi rose. Masvondo mashoma apfuura ndakanga ndiri kuIndia, kunyika yeIndia. Ndandino musangano nevatungamiriri vemasangano evatsvene muIndia imomo. Vatungamiriri ava vakabva kumasangano akasiyana siyana muIndia yose. Vose vakauya vakaungana. Vazhinji vavo vakataura kwandiri vakati, gungano iroro ratakava naro ndo ranga riri gurusa ravakati vamboona muIndia. India, rangarirai, ndiyo nyika ine vanhu vakawandisa kudarika dzimwe nyika dzose pasi rino. Chimbofungai kuti musangano uyu wanga usina vatauri vakawanda wanda vaungati vatungamiriri ava vanga vauya kuzoteerera. Vatungamiriri ava vakauya tikaita mazuva matatu tikatowedzera mumusangano wechina vachinyatsoziva kuti vari kuzouya kuzoteerera kwandiri chete, kumunhu mumwe chete. Vose vakauya. Chii chakaita kuti vauye kudaro? Inyaya yokuti vose vanoda Mwari. Ndokubatana kwatiri kutaura ikoko. Kubatana ikoko hakusi kuzopera muIndia, uye vatungamiriri vacharamba vachingowedzera simba, umwari hwavo huchiwedzera. Saka tichaona kubatana ikoko kuchiwedzera pakati pevatsvene mugore ra2026. Tichaona vanhu vaMwari vachibatana pamwe chete vachibva kumasangano akasiyana siyana. Tichavaona vachiuya pamwe chete, vachibata pamwe chete, vachitaura vakabatana nenzira isati yakamboitika. Rangarirai mashoko aJesu kwanzi vanhu vachazo kwai ndozvichaita kuti vanhu vazive kuti muri vadzidzi vangu kana muchifarirana pakati penyu. Kwai ndinokupai murayiro mumwe chete, fariranai sekufarirai kwandakaita ini. Izvozvo ndozvinotaridza nyika kuti Mwari vakatituma. Rudo rwo rwakaiswa mumwoyo medu naMweya Mutsvene. Saka taita izvozvo, uye ndati e, kufarirana ikoko nokubatana ikoko kuri kutoripo manheru iwana nevamwe kutaura kwatiri kuita e, achiri mangwanani ngwanani nevamwe zuva kwaedza kwa, kwa nevamwewo ah, watova usiku chaihwo asi kwose kwavari vakaungana saizvozvo vakawanda vari kubata shumiro iyoyi vari mudzimba dzavo vanhu vakawanda vari kupinda munamato iwoyu tichitoona panhare dzavo pamatv pavo Tiri kubuda pamaTV zviuru nezviuru pasi rose. Shoko raMwari riri kusvika kuvanhu. Ndakakutaurirai ndichiti e, tichibuda muna Zvita 25 ndakakuudzai kuti tichange taku tine nguva yatiri kuwedzerwa ndikati ndichakuudzai kuti nguva yatiri kuwedzerwa iyi inguva yechii munoda kuziva here kuti nguva iyi ndeyechii E, chinhu chinobata mwoyo chose, chinhu chakadzama chatinofanira kuti mumwe nomumwe wedu anzwisise. Ndichakuverengerai kubva muBhaibheri, VaRoma yegumi neimwe chete ndima yamakumi maviri neshanu. Kwanzi, VaIsraeri vakapofumadzwa kwechinguva kuti vanhu vasiri vaJudha vapinzwe kusvika vanodiwa vacho vakwana. Ndichinhu chakavanzika, handidi kuti musachiziva, hama dzangu, nokuti mungazozviona sevanhu vakangwara. Da kuiverenga zvakare, munyatsoibata, munyatsoinzwisisa. Kwanzi vaIsraeri vakapofumadzwa kwechinguva, asi kuti vanhu vanhu vasiri vaJudha vapinzwe kusvika vanodiwa vacho vakwana. Mona, e, shoko raMwari rinotidzidzisa kuti Mwari vakanyatsoverenga vanhu vasiri vaJudha vavanoda kuti vaponeswe. Mwari mukuronga kwavo, ruponeso rwaifanira kubva kubva kuIsraeri ruchienda kumarudzi asiri maIsraeri. Asi Tinoziviswa kunzi vanhu vacho vasiri vaJudha vanofanira kuponeswa naJesu vakaverengwa. Uwandu hwavo hunozikamwa. Zvino tamu tine nguva yatawedzerwa. Nguva yatawedzerwa iyi ndechii? Inguva yatakumhanya mhanya tichitsvaka munhu wacho wokupedzisira anofanira kuponeswa. Tava munguva yoku Shingaira kutsvaka munhu wokupedzisira anofanira kuchiponeswa. Murume wokupedzisira wanofanira wokupedzisira anofanira kuponeswa, mukadzi wokupedzisira anofanira kuponeswa ndiani? Mugore ra 2026 ndiye munhu watichange tiri kutsvaka iyeye. Kuda munhu wauchanoparidzira iko zvino anogona kunge ari iye wokupedzisira. Hauzivi izvozvo. Ndiani munhu, murume kana mukadzi wokupedzisira iyeye anofanira kuponeswa ndiani? Nokuti zuva rokuonekwa kwaJesu kuvaIsraeri, rokutaridzwa apo vaIsraeri vachaona Jesu raswedera. Kwanzi vaIsraeri vakapofomadzwa kusvikira vanhu vasiri vaJudha vapinzwa vose vakwana. Saka vanhu ava vakaverengwa. Zvino shoko reruponeso takarisvitsa kunyika dzose. Takuchifanira zvino kuchisvika kumunhu nemunhu. Saka tichitsvaka kuti wokupedzisira wacho ndiani, kuda pauchanoita vhuserere rako ndopachawanikwa munhu wokupedzisira. Kuda munhu iyeye ari muchivanze chako, kuda ari mumhuri mako, kuda ari muvakidzani wako, kuda ndemumwe wavanhu vanoshanda navo. Ndiani wokupedzisira ari kufanira kupedzisira, ari kufanira kuponeswa wekupedzisira ndiani? Ndo zvatiri kuita munguva ino yatakawedzerwa. Tiri mushishi rokutsvaka munhu wokupedzisira anofanira kuponeswa, iyeye wanga akarasika ari kufanira kuchiunzwa. Saka ndoda kuti pamunotaura nevamwe venyu, vazivisei kukosha kwebasa irori. Basa iri rakakosha zvikuru. Shoko regore rino ndinofanira kukuudzai shoko regore rino, nokuti ndo ramavinga, ndo ramoda kuti munzwe. Ndichakuverengerai ndima dzinenge mbiri ndikubetserei munzwisise kuti 2026 igore rei. Dzimwe nguva unoteerera kune vanoronga zveupfumi hwedzinyika vachitaura zvavanenge vachitarisira mugore, vachitaura kuti zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakadini, mari dziri kunetsa, vachitaura zvavanenge vachitaura ipapo, voti nokuda kwaizvozvo saka vanhu vachaona nhamo, vanhu vachadii, zvichingodaro. Asi hapana chinhu chakasigona kutaura zvinhu zviri mberi saMweya Mutsvene. Izvozvo ndozvatati tichiona kubva nyange muBhaibheri chaimo chaimo. Nyika yedu zvairiko zvino, zviri kutoitika ikono zvakatotaurwa kare. Ukatarira zviri kuitika munyika, ukatarira muBhaibheri mako, unozoshamisika kuti zvakataurwa neBhaibheri ndo chaizvo zviri kuitika munguva yedu nhasi. Saka shoko rinotaurwa naMweya Mutsvene haripotsi. Zvino Mweya Mutsvene ivavo ndo vachiri kushanda matiri, vachititaridza zvinhu zviri kuzoitika, zvichitiudza kuti nyika ichange yakaita sei mangwana, iri kuenda kupi mangwana. Ndakakuudzai kuti vanhu vaya vanoda kuparadza nyika, mabasa avo takamboamisa, achakangomira mugore ra2026, nokuti mabasa avo haana kunaka, ndekutsvaka kuparadza nokukanganisa upenyu hwavanhu. Saka nemhaka yaizvozvo achakangomira mabasa iwayo. Zvose zvavanga vakaronga hapana chiri kubudirira. Gore rino ra2026 igore rine zvinhu zvatichaona. Mugore rino tine zvinhu zvatichaona. Hareruya. Chokutanga chatichaona ishoko raMwari, chokwadi cheshoko raMwari. Shoko raMwari richaonekwa muupenyu hwako. Izvozvo zvakadzama chose, unofanira kuzvinzwisisa. Mona, pane shoko muGiriki rinoturikirwa kunzi kuonekwa, tinoriwana kaviri chete, rinonzi fanoresis. Fanoresis rino tinoriona mutsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chechina ndima yechipiri, netsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi nembiri ndima yenomwe, pavanotaura vachiti kwai Mweya Mutsvene vanoshandisa mumwe nomumwe wedu, vachimushandisa nenzira dzakasiyana siyana kuti mumwe nomumwe awane chaangabatsirwa, chaangabatsira vamwe nacho. Chitarira tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chechina ndima yechipiri. Asi kuonekwa kwatino kunotsanangurwa mundima iyi kuonekwa kweshoko raMwari, asi shoko racho rinofanira kunge ratanga rashanda mukati meupenyu hwako, rozoonekwa richishanda mauri. Asi vanhu vakawanda vajaira zveku kuona kushanda kwezvipo zvaMweya Mutsvene. Ndozvatinoona mutsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi nembiri chitarira mundima imomo. Saka vazhinji ndozvavajaira, vajaira kuona kushanda kwezvipo zvaMweya Mutsvene, asi vakawanda havasati vamboona kushanda kweshoko raMwari mukati meupenyu hwavanhu. Shoko raMwari haringotauri pamusoro pezvinhu zvinoonekwa nemeso, rinotaura pamusoro pechokwadi chezvinhu zviri munyika yaMwari. Saka shoko irororo, mweya wako unofanira kunyatsonzwisisa shoko iroro, rishande mumweya imomo, rigozoonekwa. Ngandikuverengere vaEfeso yekutanga ndima yegumi nenomwe. Kwanzi ndichishuva kuti Mwari waIshe wedu Jesu Muponesi uyo Baba vevamwari vose vakupei mweya wenjere vavhure meso emweya yenyu mugone kuvaziva. Nendima yedu kwanzi vavhure mweya wenyu. Shoko rinoshandiswa ipapa ndi apocalypsis. Iroro rinotaurawo nezvekuonekwa. Izvi zvinoshamisa chose. Saka chokutanga tichaona shoko raMwari richaonekwa richishanda mukati meupenyu hwako mugore ra2026. Richaonekwa richishanda mukati meupenyu hwavanhu. Sokungoziva kunoita vanhu kushanda kwezvipo zvaMweya Mutsvene, vachazoonawo kushanda kweshoko raMwari mukati moupenyu hwavanhu. Izvozvo ndozvakanyanya kukosha nokuti vanhu chavajaira chavanodzidzisa kuita minana, kuita minana vachibatsirwa nemweya mutsvene asi vanofanira kudarika ipapo shoko iri rishandewo muupenyu hwavo ndo zvinoshuviwa namwari ndo zvakanyanya kukosha shoko usingangorishandisi kuita minana asi richishanda mukati meupenyu hwako chechipiri Ndataura shoko rokuti apocalypsis riya rinotaurawo nezvokuonekwa kana kuzarurirwa. Muna vaRoma yesere ndima yegumi nepfumbamwe Kwanzi nokuti zvisikwa zvose zvinogara zvichitarisira, zvakarindira, zvichitsvaka kuti vanakomana vaMwari vauye vavonekwe. Izvi zvinoshamisa chose. Ngaindiverenge zvekare ndima iyoyo. Kwai nokuti zvisikwa zvose zvinogara zvichitarisira, zvakarindira, zvichitsvaka kuti vanakomana vaMwari vauye vavonekwe. Ndo kuonekwa kwatiri kutaura. Kwai zvisikwa zvose zvakamirira, zvichitarisira kuonekwa kwevanakomana vaMwari. Shoko rokuti vanakomana iri haringotauri pamusoro pevanakomana vokuzvara, asi vanakomana vayaruka, vanakomana vaMwari vayaruka, vaya vaakuziva kufamba naMwari, vasisiri vacheche pamweya. Ari kutitaridza ipapa apa kuti hazvinokwana kuti ungozvarwa naMwari, asi unofanira kugona kufambidzana naMwari. Sezvatotaurwa neBhaibheri kwahi Inoki wakafamba naMwari akazongoshaikwa nokuti Mwari vakanga vamutora. Kwahi waifamba naMwari, Mwari vakabva vamutora. Waifamba naMwari, Mwari vakachibva vamutora. Hareruya. Inoki wakafamba naMwari, Mwari ndobva vomutora. Vanakomana vaMwari vachafamba naMwari vagoonekwa kutanga mugore rino ra 2026. Muchazviona zvichiitika izvozvo. Vachafamba naMwari, vachaonekwa nenzira isati yakambozikamwa navanhu. Kwanzi nyika ichaona vanakomana vaMwari ava. Vachaonekwa pachena. Nyika ichavaona zvakajeka pachena. Rangarirai, Johani Munyiki akatumwa kuti azivise ataridze vaIsiraeri, ataridze Jesu kuvaIsiraeri. Ndozvaakanga atumwa kuti azotaridza Jesu kuvaIsiraeri. Ndo basa raakanga akapiwa, ndo raakazvarirwa. Asi pano Mweya Mutsvene ndo vachaita kuti tionekwe, titaridzwe kunyika, nyika itizive. Ndosaka ndichifanira kukuudzai ndichibatsirwa naMweya Mutsvene, nokuti nyika haisi kuzozviziva izvo, haisi mapepanhau haasiwo achazokuzivisai nezvevanakomana vaMwari. Zvinhu zvakaita sezvizvi zvandiri kuudzai, Mweya Mutsvene chete ndiwo anogona kukubatsirai kukunzwisisa. Ndati mugore rino 2026, chokutanga shoko raMwari richaonekwa richishanda muvanhu. Izvi tichafanira kutsanangurirai zvakazara mumasvondo ari kutevera tichikudzidzisai. Ndikati chechipiri, muchazoona Vanakomana vaMwari vachaonekwa, uye iwewe ndiwe mumwe wavanhu vacho vachaonekwa, nokuti ndiwe mwanakomana waMwari wacho, ndiwe munhu waMwari wacho. Asi pane chimwe chinhu chino chinoshamisa chinoitika pose pano pano nyika painoona vanakomana vaMwari. Ukatarira muBhaibheri unoona kuti pose panotaridzwa, panoonekwa vanakomana vaMwari, pane chimwe chinhu chinobva chazoitika. Musungano yekare inova inotitaridza nokuti zisa zvichauya, vanakomana vaMwari ava ndivo vakanga vakamiririra nyika yaMwari, ndivo vakanga vakabatiswa shoko raMwari. Saka Tinoona vaoni vakaita sana Mozisi nana Noa nana Abrahama ndo vamwe vevanakomana vaMwari vatinoona ipapapa. Pava nyika payakaziva nezvavo, pane zvimwe zvinhu zvakabva zvaitika. Ngirozi padzaionekwa panyika, pane zvimwe zvinhu zvaibva zvazoitika. Kazhinji vaiuya vachizotaura kuti zvinhu zvashanduka. Vaiuya Mwari pavainge vakuda kuvhara zvimwe vachivhura zvimwe. Nyika yedu ya panguva yekuti uipi hwawandisa. Vanhu havacha nzvimbo zhinji vanhu havachakoshesi upenyu hwavanhu. Havachakoshesi upenyu, havachaoni kukosha kweupenyu hwevanhu. Saka vakungotaura nezvokungoti pavafungira voda kutotapudza uwandu hwevanhu panyika. Kureva kuti vanhu vavangona kungofunga kuti ah, vanhu vawandisa regai tiuraye vamwe. Ndozvakuitika panyika pano. Havachaoni kukosha kweupenyu hwavanhu. Pamusoro pazvo, pane zvakawanda zviri kuitwa kuti varume nevakadzi vasazvara. Tiri kuzviona zvinhu zvakadai izvozvi pasi rese, vakawanda havatozivi kuti zviri kuitika zvinhu izvozvi izvi. Saka vanhu havachisiri kukoshesa upenyu hwavanhu, havachisiri kukoshesa vanhu. Zvokudya zvakawanda zvinodyiwa navanhu zva zvava nemichetura zvakuunza zvirwere. Ma, manzwa mumwe wevanhu wanga achi ari, ku, ari kuda kugadzirisa dambudziko remumwe muchetura unowanikwa mushonga wokukwesha mazino. E, muchetura iwoyo ifluoride. Vanototaura vachiita sokuti kana mushonga wemeno usina fluoride hauna kunaka. Asi iyo fluoride iyoyi ndiyo iri kuunza zvirwere zvakasiyana siyana zvakaita sekensa nenhuta zviri kuuraya vanhu pasi rose. Asi havakuudzii izvozvo. Asi ndakakuudzai kuti mungwarire mishonga yemazino inenge ine fluoride saizvozvo. Vanogadzira mishonga yemazino havazivi here kuti fluoride yakashata inokanganisa utano hwavanhu? Vanozviziva. Vanozviziva asi vanoramba vachingogadzira mushonga wemazino une fluoride. Ndakakuyambirai, ndakungowedzera hangu izvi. Ndakakuyambirai kuti e, mvura yamunotenga yamunotenga muchimwa iya iya. Zhinji yacho ine fluoride mukati. Ine fluoride mukati unova muchetura iwoyo. Asi unofanira kungwarira uone kuti usatenga mvura ine, ine, ine fluoride iyoyo. Unofanira kutotarira vanonyora zvinenge zviri mukati. E, saka tarira pavanonyora ipopo uone kuti hamuna here fluoride. Asi dzimwe nguva havatombonyori kuti fluoride yacho irimo. Ini ndakazviona izvozvo. Ndine mvura yandakasitomboona isi yanga ichiita sokuti haina fluoride, asi ndozonotsvaka muzvinyorwa zvavo ndowana kuti vakaiisa. Vari kupa vanhu muchetura, vachipa vanhu mishonga inovarwarisa vachiziva havo. Saka ndoda kuti mungwarire. Chikonzero kenza dzangowanda iko zvino imhaka yekuti muzvikafu zvinodyiwa navanhu mune michetura yakawanda inokonzera zvirwere izvozvo. Saka unofanira kungwarira zvinhu zvaunodya. Saka vanakomana vaMwari vachaonekwa mugore ra2026. Asi ounowe mubvunzo mukuru. Ishe pavakati mugore rino tine zvinhu zvatichaona, vachitaura neni aingoita samashoko asina chibhende chakawanda. Pane chinhu chandakabva ndazoona, ndoda kuverengerai chinhu ichocho, ndoda kuverengerai ndima iyoyo. Tsamba yokutanga kuvaKorinde, chitsauko chokutanga, ndoda kuverenga kubva pandima yechina kusvika pandima yechinomwe. Kwanzi, ndinogara ndichitenda Mwari pamusoro penyu nokuda kwenyasha dzamakapiwa naJesu Muponesi, dziri kuita kuti muwedzere nekukura muzvinhu zvose, muchiwedzera kugona kutaura shoko raMwari nekurinzwisisa, sezvo mava kuzikanwa sevanhu vanopindura pupurira Muponesi. Saka hamuna pamunodarikwa nevamwe, nokuti muri vanhu vakamirira kuonekwa kwaIshe Jesu Muponesi. Ishe vakati mugore rino pane zvinhu zvatichaona, pane zvinhu zvichaonekwa. Kati ah, pane zvinhu zvinoonekwa zvichaonekwa. Ndakuona pano zvichinzi muri vanhu vakamirira kuonekwa kwaIshe Jesu Muponesi. Haleluya. Ngaitiverenge zvakare, ndinogara ndichitenda Mwari pamusoro penyu nokuda kwenyasha dzamakapiwa naJesu Muponesi, dziri kuita kuti muwedzere nekukura muzvinhu zvose, muchiwedzera kugona kutaura shoko raMwari nekurinzwisisa, sezvo mava kuzikanwa sevanhu vanopupurira Muponesi. Saka hamuna pamunodarikwa nevamwe, nokuti muri vanhu vakamirira kuonekwa kwaIshe Jesu Muponesi. Hareruya. Mamwe mabhaibheri anoti makamirira kudzoka kwaIshe Jesu Muponesi. Asi shoko rokuti kuonekwa nokudzoka iro rakaturikirwa kubva kushoko rokuti apocalypsis, rinoreva kuonekwa. Ichi chibhende chatiri kupiwa pano kuti unochitsanangura sei chibhende ichocho, ndakukusira basa iroro. Mwari ndovano voga vanogona kubatsira, asi ndatokuudza, ndakuyambira. Kana gore rino ra2026 rapera, ndo pauchazotaura hako kuti Jesu vaya havana kuzoonekwa. Asi kana tichiri muna 2026, ndoda kuyambira kuti ugare wakangwarira mwoyo mako, wakachengeta mwoyo mako uchitarisira kuti Jesu vangangoonekwa. Pavakandiudza kuti pane zvinhu zvatichaona, ndakanga ndisiri kuverenga ndima iyi. Vakangondiudza kuti pane zvinhu zvichaonekwa, ndokubva vonditungamirira kundima iyi vachitaura pamusoro pezvokuonekwa kwaJesu. Saka handina kungo kungo kungozviita zvefembera fembera. Ndinoziva Mwari vane chibhende chavanomboshandisa, asi kana vachinge vashandisa chibhende ichocho, hatishayi hanya nacho, tinotungamirirwa nacho mukurarama kwedu. Saka vangava here vari kureva kuti mugore ra2026 Ishe Jesu vachaonekwa? Amen. Saka kana tichiri muna 2026 chete, usabvisa meso ako pashoko iri. Chengeta mashoko aya mumwoyo mako, nokuti Ishe Jesu vangangoonekwa. Asi handifungi kuti pane nguva yakambotaurwa nezvokuonekwa kwaMponesi Jesu nokudzoka kwaIshe Jesu nenzira iyi. Handifungi kuti pano mumwe munhu akambokutaurira muupenyu hwako, mukunamata kwako kwose, handifungi kuti pano munhu wakambokutaurira zvinhu izvi nenzira iyi. Kureva kuti pane zviri kuda kuitika. Saka koshesa mashoko aya nokuti pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika zviri kutitaridza kuti nguva yacho yakwana. Saka hatichafaniri kushaya hanya namashoko akaita seaya. Kunze kwokunge uine zvimwe zvaunoziva zvatisingaziviwo isu. Asi kana usina zvimwe zvaunoziva zvatisingaziviwo isu, usashayiwa hanya namashoko aya. Machengete mwoyo mako, wogara wakachenjedzwa namashoko iwaya, worarama mugore rino rese uchitarisira kuti Ishe Jesu vangangoonekwa mugore rino. Tiri kuona manyarara chose, makunyanya kufungisisa. Ndakakuudzai kuti inguva yekudzamisa pfungwa inei, asi unofanira kutenda Mwari, unofanira kutenda Mwari, unofanira kukudza Mwari. Magadzirira kunamata here zvino? Nyika dziri kutitarisira, dziri kutarisawo kuna Mwari, dziri kutsvaka batsiro, asi vanhu venyika ino havasivo vachadzibetsera dzinyika. Mweya Mutsvene ndo vachadzibetsera. Vanakomana vaMwari pavanoonekwa ndo vega vanogona kugadzirisa zvinhu, ndo kuoneswa nokutaridzwa kwatiri kuudzwa nezvako. Saka mugore rino uchaona kuti ndiwe uri kugadzirisa matambudziko evanhu vakawanda wanda. Ndiwe uri kugadzirisa, ndiwe uchagadzirisa matambudziko evakawanda nokuti simba racho rokugadzirisa zvinhu riri mauri uye uchawedzerwa simba iroro rokuti ugone kubatsira dzinyika, uchibatsira vanhu pasi rose, nokuti nyika dzakamirira iwe. Bhaibheri rinoti kwanzi zvisikwa zvose zviri kugomera, zviri kugomera zvichitambura, zvakamirira kuti vanakomana vaMwari vauye vaonekwe. Hareruya! Ngaitimbe kambo tichirumbidza Mwari tichinamata saizvozvo. O maliba sonde kalas draga brokilas tremelo branda kazeto mashilia cardemelos draka brokasia labranka lipria straka brojedomia. Deno Mweya Mutsvene, ndonamata kuti Mweya Mutsvene vakutungamirire mumazuva iwano kuti uite zvavanoda chaizvo. Mwari ngavakutungamirire ugone kuita chaizvo zvavakakurongera, zvavakarongera upenyu hwako. Ndoda kunyengeterai eh, zvikuru sei takatarira gore rino. Oh, labashakaramande gebrosopataragasainta koramande garigesta barahaneges. Makosa la braka diliastria pragijilia sacremendora baka drosa. Oh, jasataramande Lipria katene zote majilia sacremelo strama kodi mashiga Oh, labashakaramande gebrosopataragasainta koramande La garigesta prakitazia barahaneges. katenero donslia kartmelo straka broshela granzia. Oh, jasataramande kilo goversente kilo cabrasila goversente. Maropafadzo atinopa panyika dzepasi rino, batsirwa nesimba raMweya Mutsvene. Nyika ngadzive norugare. Ruponeso ngarusvike kuzinyika, kururama ngakusvike kuzinyika. Nyika ngadziporeswe, vanhu ngavaporeswe mudzinyika nesimba raMweya Mutsvene. Nyika ngadzifumiswe nesimba raMweya Mutsvene. La bose la drika male prankitelo strama shege bronta. Male tromakiria balastraka. Nyika imwe neimwe. Nyika imwe neimwe. Bakile stromakira bala grace de lopria sancrete mekora. Maropafadzo aMwari ngaave padzinyika navatungamiriri vadzo muzita guru raJesu. Vatungamiriri ngavawane mazano aMwari. Kabila grota malastrama karadisha grantia. Ngavatungamirirwe kuti vanhu vavo vabatsirwe. Tungamirirai vatungamiriri vedzinyika nesimba raMweya Mutsvene. Makose takamalabaya. Ishe makati mumazuva okupedzisira muchadurura mweya wenyu panyama yose, pavanhu vose. Izvo zvakaitwa paya pakauya Mweya Mutsvene muna Mabasa echipiri. Mweya Mutsvene vakadururirwa panyika dzepasi rino. Ndosaka varume navakadzi pasi rose vachigona kuziva Mwari. Ruponeso ngaruchiuya mumwoyo yevanhu muzita raIshe Jesu. Kururama ngakutungamirire, ngakukurumbire pasi rose muzita raJesu. Makilia straka brolestroma kabira kabonke saki magore adilia straka broshelobra kanstreke brogande. Ndonamata iko zvino chinyengeterera vana vaMwari pasi rose. Ndonamata kuti muvadzivirire. Ndonamata kuti muvafumise muzita raIshe Jesu. Ndonamata kuti muvachengetedze muzita resimba raJesu. Ngavatungamirirwe naMweya waMwari, vawane mazano enyu nesimba raMweya Mutsvene. Paunobuda nepaunodzoka, hausi kuzotsvedza mukufamba kwako. Ndonamata kuti Mwari vakubatsire kuti zvaunoshuvira zviitike. Varopafadze mabasa amaoko ako kuti zvaunoshingaira kwako kupunduse uye ufarirwe naMwari, ufarirwe navanhu, kuti nyasha dzaMwari dziri kushanda muupenyu hwako muzita rine simba raJesu. Ndonyengetera utano hwako kubva panguva ino ngapasava nezvirwere zvinouya pauri zvinokurira miviri yako. Zvirwere zvose zvawapinda mugore rino unazvo, ndorayira zvirwere izvozvo zvibve muviri wako muzita raJesu. Ndinorayira zvirwere zvavo kuti zvibve muviri wako. Ndinomira saJesu ndichirayira kudaro kuti uporeswe zvirwere zvose, marwadzo ese iwayo apere muzita rine simba raJesu. Kuti unzwe kunaya munyama yako, simba ridzoke munyama yako. Ndonyengetera kuti uve wakakwaniswa, zvinhu zvako zvose, nhengo dzako dzose dzinge dzichishanda zvakanaka, nhengo dzose dzomuviri wako dzishande zvakanaka, imwe neimwe ichiita basa rayo, ichiita nomazvo, pasina inoregerera dzimwe. Ndonyengetera mabasa ako, ndonamata, ndonyengeterera dzidzo yako, kuti ubudirire pazviri zvose, ukunde pane zvose zvaunoita. Ndonyengeterera mhuri dzako, ndonyengeterera mhuri dzenyu dzive norugare, mufaro uye dzinge dzakabatana muzita rine simba raIshe Jesu. Gore rino richange riri gore rakakunakira, gore rauchaona simba raMwari. Iwe nemhuri yako uchaona simba raMwari. Muzita raIshe Jesu. O makila straka brokedomiza grash listrama kodia bila grande raketomogora mazaka dronsa lipratele straka bojeta bronka. Gamuchira maropafadzo iwayo iko zvino, gamuchira maropafadzo iwayo. O balistraka, gamuchira maropafadzo emunamato iwaya, magamuchire nomweya wako, mweya wako ngaugamuchire maropafadzo iwayo. Magamuchire muzita raIshe Jesu, magamuchire muzita raIshe Jesu. O malistraka brole droma shaki bakosa malistrakia bakosia lapo degazinta gronsia lapo degazinta makopia lapo degazinta makopia lapo degazinta makrotia. Gamuchira maropafadzo iwayo nomweya wako. O baleso drikia bala gracia diliasia prakilastraka brokezonte latria branco telopria canstrelistrakia bakreshelebria castremelo braka la prozedo makita dronsia listrakia. Gamuchira munamato iwoyo mweya wako. Tishe, ndinogamuchira maropafadzo iwoyo, ndinogamuchira munamato iwoyo, ndinogamuchira munamato iwoyo. Iti ndinogamuchira, ndinogamuchira. Uri kushanda, uri kundishandira, uri kushanda mhuri yangu, muupenyu hwangu, munyika yangu, muguta rangu. Munamato iwoyo uri kushanda muzita raMuponesi Jesu. Uri kushanda, uri kushanda, uri kukushandira, uri kukushandira, uri kukushandira, uri kukushandira. Traki pakosa, uri kukushandira. Haleluya. Zvose zvauri kuita zvinobudirira, zvose zvauchaita zvinobudirira. Mazano aMwari achakutungamirira, mazano aMwari achakutungamirira. O balezeketo magande malistrama kodi maria lebraka dilia straka broshelobra kansentroma kade majika la prokedoma zilia kardema zoki majiga dronsia listraka brokatilia sacria mandegora lipa gracia dilastre mejiga bakosa malistraka brodegonsia.